kuNamibia hazvina kutombomira zvakanaka. Zvatiri kuona kuti vakomana vasara ne less than 2 days kuti aiwa vasvike pamaharmonize elections avo. Toona kuti izvezvi panguva inoi vari kurova massive campaigns atiri kuona kuti aiwa hameno kuti endgame racho richambomira kana richapera zvakaita sei. Zvatiri kuona vakomana veopposition veIPC vari kuuya vachiudza vakomana veSWAPO kuti aiwa it is game over. Sana pena mashoko ari kudanyorwa panapa, aiwa ndoda subscribe or like or turn on the bell icon. Nyika yose inoziva kuti the ruling party ZANU-PF aiwa yakanozviinvolva pamapolls aiwa yakanokambenera for SWAPO kunyika yeNamibia. Panapa tinoona kuti macitizens ekunyika yeNamibia anoposta mavideos amuri kuona tesa mapictures avo muchiona multitudes of people ava vakaungana pathe rally yavanyoreva vachiti it is game over. SWAPO turned this into a battle of generations. It is the youth IPC against the elders SWAPO. It is the future IPC against the past SWAPO. It is politics of the 21st century IPC against politics of the Stone Age SWAPO. The peaceful battle line has been drawn. 27 November 2024 come already. Ndio mashoko anouya panapo votega vakomana vethe vote for IPC, youth against unemployment, youth against corruption, vote for change. Ndio mashoko ariuya panapo vachinyora vachiti aiwa toda kubvisa aiwa mapolitics dzemuStone Age. Vakataura pamashoko ekuti aiwa vakomana veSWAPO vakaita mistake vakazviinvolva nevakomana vekuZimbabwe vachizama kuda kumanipulata aiwa mavotes kana mapolls vachiti aiwa that was their greatest mistake, the worst mistake yavakaita mulife mavo. Zvari kuva vachiudza kuti ndo zvaita kuti vanhu vavajamukire vachiti takuda rusununguko, takuda employment, takuda change munyika yedu. Tuze mafunguro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Bvina comment section yedu tuze mafunguro enyu, musaona subscribe or like, turn on the bell icon.